Born in '95 and grew up as a street kid, meet Apollos Jamga, sharing his HIV and AIDS life. Apollo Awilo. Boys mwana diji. Akamwondera kandruida. Nazofila popo. Sa mwana chikaine chekurazi. Boys nakatongonanga zvangunotorwa ropa boys. Yes sir. Sa zvabuda musarudzo boys. Koko. Ndizozo. Yes sir. Ende musatombogayi kunichakuvigira zvabuda musarudzo boys. Ande tinongopinda imomo tonozvamira sei. Because pane pamwe pakuti unenge uchitorwara uchifamba waizi. Unochikwanisa kurapika. For it's too early, maiziya boys. So without wasting much of the time guys, tisireka tipinde a new start center. Timbonoona kuti Apollo Awilo zvakamira sei mablood results, maiziya boys. Saka amen. Ndokata kutoenda boys. Tiripo pano mesina. Yaman, mesina clinic. Kupinda zvedu boys. Hapana, it's not a big deal boys. Isinyaya tsere. Kwagara kune yes neno. Win neruzi. Positive and negative. Pana isozi maiza boys. Yaman. Good afternoon, say. How are you, say? You wanna say? Yeah, big man. I mean, I need to do an HIV test too. Yeah. Well, I have to go inside straight. Yeah. Okay, thank you, big man. I'll show you the results when I come out. 7030 is the same, big man. I will wait. Yeah, don't worry, big man. Yeah, man. Saka tapinda ka boys. Pinda pa clinic, maize. I think camera is just gonna get limited. Through Bakutichi. This is not a plan to do nemanes, maize. Live game. On Twitch, the maize boy. Saka camera is gonna be limited in most cases. But not that much, boy. Not that much. Pinda Arrived at Mansfield Clinic for HIV and AIDS test. Right there. Okay. Now, registering to see doctor. You won't understand the story. No, didn't end up with that. Yeah. Outside. This guy is giving me too much pressure. Going inside doctor's room. Yeah. Didn't end up so not the night shows when you're very active or Yeah. Now the results are finally out. He was tested 3 times and all the results were positive. Due to lack of proper documentation, he couldn't manage to get ARV tablets. Couldn't manage to get my ARV. No consent to my boys. I'm to a father. Boys. But I'm to Zimbabwe and I think Nakupema pills pasina uyu
passport. Mangonzionawo boys. Saka meaning to say kuti iwo waufara kutongonofa. Boys vakwanisa kutibatsira Saka takutongomirira zuva. Ameno boys tatongomirira udei. ARV aramba kutoreka chirwere ndo chabatwa murume. Sho malume. Vanyagi nyamari dzavo. Avanyagi uchibva nawo. Vako vayamba namuromo pezi. Vari hai azvichimbirizwa kuti manje vari havangasitipi mushonga sina passport. Harare ange ende overstay. Ndo zvatobuda musarudza wakumana Apollo utano hwakarembera boys. Sezvo mangoonawo mapirizi vati havasi kutipa tisina valid passport. Saka takutsvaka plan B yekuti tingaite sei kuti wane ma-ARV boys. Ndo zvatovapo boys. Hapana chekutyawo mwana. He was referred to go see Red Cross team, hoping that maybe they might help with ARV tablets since he couldn't manage to get them at the hospital. Vange vachitibatsira awareness pachipatara. Vakwanisa kutimiririra tiwane ma-ARVs. Titange kungomwawo mapirizi dzinoita vamwe. Hapana chinomboshamisira boys, hapana chinombovhundutsa. Ukaona uchitovhunduka zvinhu zviripo, ndivone nguva kutongozvitsvakirawo stress. Reality is reality. Vangozinzwirawo wakomana chiropa harina kumira zvakanaka. Saka tongoikarejana kwatiri ikoko boys. Hapana chinombonyadzisira, hapana chinombovhundutsa boys. Tongozvipira ndatozviita mangoona kuti zvapera. Papa ndatongowane wari boys kutsvaka masini angu. Ndigare ndine mapirizi angu boys. Kamwe zvingaite nani. So ameno boys, tinge tinemi boys tingokuupdate kusvika tawana ma-ARV edu. Chingoonawo boys, hapana. Ndo zviri paground man. Ndo zviri paground. Kwagara kune win ne lose. Boys, kune win ne lose. Saka kwanzi kune positive ne negative. Zvinhu zvagara zviriko, zvinotoexist. Saka I don't see any njira kuti munhu anenge achinyara, kuti anenge achizvistressa. Sanyeperwe boys. Ini ndakatogezawo, ndakatochenawo sezvamuri kuonawo. Kunyange zvaro ropa rakasviba. Chingoti deta chiwana zviti ma-ARV. Tizama kugadzira ropa. But anyway boys, mazoona boys. Tange tinemi boys. Saka pata kumbondotsvaka kuti toita sei plan B kuti tiwane mapirizi wakomana. Apollo ari kurwara mangozvionero. Haisi secret boys. Bozi tikaita secret inozotidya futi. Tiita kuda kuviga zvimwe zvinhu zvisingavigike. Saka mukazongoonawo Apollo amuka akazvimba kumeso, makutongoziva kuti zviri normal bosi. Apollo agaranta sei anorwara. Pane kuti unomuka wakazvimba kumeso wototya kusvika pane vanhu waizi. Kuti seke kuti unenge uchida kuti vanhu vasakuona kuti uri kurwara. But iwewe uchirwara. Saka ngatisatize reality wakomana. Kana kubuda mazimota. Yamani, kubuda mazironda and stuff. Saka ngatisavige reality wakomana, ngatingogara kuifesa. Tifita kanzi takapusa. Yamani. 2 days later. So what was Peter? Yamani. This is Apollo Awilo, straight from Seswood White. If you still remember guys, changa tine mipepe tinotorwa ropa. Mukangozviona kuti ropa rakabuda risiribo. Saka ropa zarisiribo boys. Tine zvatikanopiwa nana chiremba anonzi ma-ARV, antiretroviral drugs. Changa ichitibatsira life medu sezvamungoona boys. Fully charged, fully equipped boys. Makatoperera ingwa ikoyo. 1946. Tinatingo. It's 746. Right, saka masina tinomapiwa nechiremba. Anomwiwa according to time. It's for everyday basis. Tongotangawo dhiri redu boys zvamurungoona. This is the package. Nematissue mukati nekanenge zvangu sides. Then pane mukomana wacho akunobudisa anonzi ARV. Mukomana wacho ari sealed. Kabiros na Kabiros boys. Pana zvatingambotya boys, ndo zvinhu zvitoripo paground izvi. Sealed. Maona ka boys. Apollo akutotanga kurova chii. Check a close look. To anonzi my ARV aya boys rangu.
Bana chinonyadzisa boys. Kurarama kunyadzise. Saka takuita boys rangu takuita se. Takutanga kutorwa sini. Saka toita se takuvhura boys. Ngotenda Mwari kuti tisachinje tisarware naro. Hanze nomwe awani. Kwakutongoshinga boys. Tira utano. Azvisekesa azvinyadzise kurarama boys. Story nani kurarama uchimwa masini ako. Hani kurarama usingazive zvauri. Muri unoona usini boys. Takutotanga zvetiracho boys for the rest of my life. I'm the N33. Let me zoom. N33. Oh, ARV racho romana. Saka dhira takutanga ri boys. Kusvika muchizonzwa Apollo akusisina. Mukaenda kuzvenza kuDWA TV mukatikutsvaga Apollo the comedian. Kanzwa kinza sipo. Ngo zora kuchamira kurwa masina. Saka change tiri chese mufamba kwemazuva kumana. Chingobatsira nawo. Saka ngano ndikiro nyemba nene boys. Fuchwa. Ndozo apa kumana. Yes sir. Amen boys. For the first time. He had a commitment iripo boys. Yes sir. So commitments between Apollo and my ARV. Was vanoti you kama once kumaregeza or devout treatment. You are likely to die. Kana kutofa. Saka mngoni simbiza boys. No jeti zori boys. Kana itsote vanati. Saktoita zviripo. Tungo my respect cha utombo mabhisira heti. Kuti ngerese. Saka verenga nini chamwari yangu. At 85 4 3 2 1. Zaidi kwa kumani. That's right. Anadzorera mukapere. Eyo man. No tesa kumkap. Azimdzakanga boys mkomana waye afambeki. Anofamba ine vaningina vake. Vanenga inavo. Vaningina vake ava. Vanenge vakamira vakadai. Vanorwa 2-2. Andi murunya zona banzi jonga. Apollo was my funny boys. Goes after chiga. Stop at a Kuram Commander which 2. Taganoro Commander which 2. Hey, balance of man. Taganoro Commander which 2 balance. You are from Birano Commander. How can you run this year? It's 2 a day, 2 tablets a day. Go on from Birano Commander out of Tower. Tungomizo, Gokum Commander. So it does it. To take some watch on command. We did this like asking in Brazilian. 5 4 3 2 1. Yeah, man. Research. Okay. Yeah, man. That boy is a better game. So, but I don't matter. Never just coach. Mama. Ngoja murugona zine bagesh. Na changa tizeze boys. Shingone sana. Chichora amasei. Asekeza zvinyadzize. Apana chinhu chinonyadzisa kuratidza vanhu zvauri. Zvakafana. Zvauri ndo zvauri. Nothing will change. Saka mageto yiti musatomhonyepero zvenyu. Zvinomakisa kana zvinosekeza. Tarai mwana machenera ndakaka. Fatutongorwa mukomana. Kozi ndo zviripo. Maiziya. Saka but today, the first day, right about Tina Boys Brian. Yes. No one was pressure. Makadi muri Zimbabwe kwamuri koko kwese matima na nyika. Ukomana wama mchiona Aaron's Apollo the comedian. He's very talented. Saka nyaya iripo ndeyekuti tikurangaridzana amane shamwari upenyu kuti ukafamba pamwe unogona kupfeka ufamba but pamwe pacho unotadza kupfeka ufamba uchinaiwa wobva wasangana nechirwere chinonzi HIV and AIDS. Saka nyaya iripo ndeyekuti tikutaurirai kuti ukava nechirwere cheAIDS hauna kufa, ukava nechirwere cheAIDS hauna challenge yauchawana, hautadze kurara. Chinongodiwa chete kunwa mapiritsi sezviri kutaurwa nemukomana uyu. Mapiritsi aya anongofanana nekumwa madhisprin. Musoro wako uchirwadza paya zvimwe chete. Musanyare kunwa mapiritsi, musabhowekane. We are the same, takangofanana.
iwo chikwa president sina zvimwe chete nekuti tinoraramiswa nemapiritsi. Saka kune avo vasiri kuzviziva vari kuita stress nazvo, ndinokuyambirai endai nearest clinic kana hospital mutaura navo, muendeswa ku branch rinenge richiona nezve mapiritsi nezve health, zvirwere zvakasiyana siyana, ana covid, mutaura navo vobva vakubatsirai. Tinongofanana tikafana, inini ndiri mujaindi, uyo ari apa uyo mutete, zvimwe chete, same zvakangofanana. Hapana chinhu chambochinja boys. Kana smart ndikuona ndakatomudarika. Yeah. Smart ndakatomudarika. Yes. Mari nditori naye muhomwe. Atori na chikwama pari papo patinini. Uri wallet. Yeah. Saka mageto kuti hapana chitombomakisa. Zvese Worldwide TV tutorisimbisa chetiroro. Yes. Saka vamwe vangu vezvese ndo vakandionesa kuti aiwa Apollo tarisaoneka utano hwako hwakarembera unogona kudonha ukatisiya. Toita maskiti ovhotodonha pepo. Exactly. So to all the people who are listening for the right time now, this is Apollo Awido, Vesa Worldwide TV. Ndiri Marijuana boys. Yes, I. Pana kana zvinotombomakisa. Yes, I. Kana tse. Yes, I. Kana boys. Okay. Tinangwera Wonder Boys. Thank you, Zimbabwe. Cheza TV, bari kufunga